mdara. Kanamba kanyuani makakanzo ere hanzi kudipisa. Makakafila ere. Kashashiwa. Akari kupisa mdara. Kudipisa kudaseya. Asa achiri kufunga zvitsvimbo ralevels ere zihosepipe raire tema ziblack mamba re. Zipipe ralevels ka zipipe rekubvisa mweya. Mdara. Isusu tikutaura zvesong mdara makutochinja nyaya mdara. Dzadze mburugwa, dzadze mbutu. Zipipe ralevels ka ndo rakampinda dhipi rerere. Rakamuvhara mweya. Iwe asi uri kumudhifenda uda unomuisawo hereyo. Uda unomupindawo dhipi. No baba, ine ndikutaura kuti song akagonekwa mdara. Akapindwa dhipi kare mfana. Imi mafana imi makutongobaya pamusoro. Niti matiti braso twenyu tu munoiteiko imimi. Tigarire pasi. Kana kutaza kugona song yacho sei. Iko kakatoinyora nekuirekodha kakatopindwa dhipi, kakapindwa yese. Manje iyo ndeyani manje yamakutaura yaipinda achirekodha. Iyo wafana kumbara vajaidzika. Avane nekuti unogara kuBorodeo kana unogara kupi. Vanokupinza imomo maflats. Izvo baba ndimeka Moses mdara. Maybe maivapo mdara. Maybe ndima katodipisa futi mukati momo. Bozi munongozvitowo mune tsvimbohombe imi. But asati amboiona yakadhinda bhurugwa mdara. Munonyeba imi. Ndimi vanhu vane macimbi madora imi. Marifiu. Iwe unotofanira kwambara vakaregera here mfana levels. Iwe mvura painombofamba napo haifika regedza nyongo yakanaya. Mdara apa makutongoita hunhu hwemapurisa mdara. Makuita chihunhu chemapurisa ndo chamakutitira. Mapurisa? Iwe saka iwe uda tokadhipisawo here. Bozi iwe kutanga ukadhifenda. Siko kakafita kudhipisika, kakafita kunaka. Kakafita kuziuya. But pakairohwa paya kakangori flat one. Kutonge bhiya ragarisa. Imi mdara, mukadzi wenyu ari kupfuura kamusara nyaya idzi. Mukadzi wenyu ari kupfuura kuseri uko. Iwe mukadzi wangu nyeni akatoti levels akatambisa kamunhu kaya. Kamunhu kakavhurisa 180 kudaro. 170 degrees. Efona wari 25 rounds kaya. 25 strokes, 25 styles. Mukunyeba mdara. Ndaunobvunza golesi, ndaunobvunza nyaya izvizvi. Iwe uda unobvunza mukadzi wangu ndiunorara naye. Mukadzi wako here ndiunomusimbisa newhite cream. Endai kuna Shashl wenyu amunoisa. Usatipedzere nguva bana. Baba Monday. Baba Monday pachkoro. Baba Monday papiro. Baba Monday pachkoro. Baba Monday papiro. Naga birwa utseng naga chema mawe naga birwa utseng naga ruwa hoshi naga birwa utseng naga